Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Musha ma latest musha zviri kupisa. Guys, ndisingade kupedza nguva yenyu rega ndichangene kutenda vari kusubscribe pa Bombshell Television, vari kuti support each and every day. Our channel is growing, so don't forget to advertise your business with us. Kangangododza kuti uri fani chete ukasubscribe, handizokuchajawo zvekuita zvekupenga sevanhu vanoita se vanondipa support. Ndimi munotiita kuti tirambe tichienda kumberi. Saka let's get into today's story, latest one yenhasi iyo. Right, guys, nyaya yamai Denzel kutange yanetsa kutange yapisa pane nyaya yandauya nayo Shadaya, macelebrities akawanda areacta kuchi nyaya iyi, but kune mukomana asingasariri watongoziva kuti yese anonzi Shadaya aine nyaya, ane post yaposta hanzi Denzel is a loser. This man out here confessing to the world that he is a cock. He said it wasn't the first time she cheated, but twice already he forgave her. So what's changed now? Mukadzi akutaura chi side rake ukaona akazohura futi yatoo mhosva yako, wai uchiri ungori naye fuza kuregerera chihure kozi achipere yatoo habit. Saka uya Shadaya mumaposti esaya ari kuratidza kuti chi hanzi is a real loser. All this hazvishamise kunzi Denzel wacho haasi mwana wake. Hakuna mukadzi anozvarira fuza rakadaro. Mai Denzel unfortunate kuzobatwa. Saka ivi ndo zvataurwa naShadaya, guys.